narondodza dzikuita kuti vanhu veve vazoda kufikisai. Ndiri kuzama kukubatsirai kuti zvamunogona kunotaura navo imimi chiindai kuvanhu ava. Mondoti mushaga wabva katakatsika nemota zine ngoro. Ndinokumbirawo ruregerero nekudarika kwandakaita nemunda mako. Zvokuti vachakutukai vachakudini kuzokunyei ratova dhirama iro as long makumbira ruregerero kuti ndozvitoripo because munhu akusafa ndivo sabhuku. Yeti isu tichiri kuda help yasabhuku. Hamozviona asati apedza. Vava kuti ndinda kubhudhoza kuti vawane kupinda nemunda mevanhu kuti sabhuku vauta zvavanoda. Saka shuga iri kufanira kubvukwa nemi. Zvikanzi unopamba vacho imimi sabhuku kana chitova vasina kutoendako chitova iyo ari kuti chitova kana asina kuzokumbira ruregerero imi sabhuku mobvisa shuga sabhuku ndautanga kuzviona kuti sabhuku anoripiswa nevanhu ndezvekutoti vanenge vachiti usagoti hwamakatsikisa uku uchinda hwakadai vatocheka ndikatengesa mwanda. Saka vachaita sei vachitova choishuga iri kungozvifambira ndakangovaudza kuti havachitova havana zvavanokwanisa kukuitira. Saka chizvi hakunoionepi shuga vachitova chakanyanya ngotokosha ndechekuti chitova vangoenda vangonoremekedza otherwise kamusina kudaro muchatoekera muchatotenga nemadhiringi vanhu vacho kanzi vanenge vongoti kana tangosangana vanenge vongoti paya ndakakuvhurirai nzira asi chitova vanofanira kutongoenda. Asi imi vachitova ndofunga mune mhaka nevanhu kwatari chipinda uko handizivi kuti muchazondokumbirana ruregerero navo sei nekuti kota sekuti patozoyegera sabhuku mozoto vanhu vachitova rodhi yekufamba nayo kugurira nomuminda vanhu vari kukomplaina vari kuti uswa hwedu huri kutsikwa-tsikwa nengoro dzichipinda nepaya paya hatidi tangai havatoti havo kutoti ngoro dzitopinda nepaya. Saka nyaya iripo ndeyekutoenda kwavari kutonokumbira ruregerero kuti sori takapinda nepapo tichikuda pamwe mungatihwisisa nokuti vanhu ava vari kuti hamuna kuzonge mavataurira kuti toda kupinda nepapo. Munhu wese une munda wake panapo. Saka vese vanoratidza kuti havasi kuzvifarira izvo zvokuti vakambopindwa napo. Hazvina kushata. Munhu woga wandakaona ndodisunungurawo chitova motombopinda vese ivavo ndinotevedza vozanzi vari kuita sekuti sabhuku ndo vari mukati mazvo vari kuti pindai nepatevedza. Hazvina kushata. Kuti sabhuku vanogona kuzoramba kutibatsira mangwana voti avo purogiramu iyi yotondikuwadzisa pano. Baba weri nevana sekuru avo vangandipa chapupu takaona baba vacho makavaonawo vakauya futi kwamuri akatonditi havana kupopota. Saka vari kutaura nemifekizvi aiwa havana kumbokombolena varipo sekuru avo ngavandikuti vaipinda munun'una nezuro pinda kusvika basa kunyange mota ngaiuye nepano. Makavaona nguwai? Ndakaona zuva rovira. Hamozviona ivo vakaona zuva rovira imi makaona masikatika. I think nhau ingo varipo neyekuti nyange vakakupopoterai vakaita sei itongoryai pai yakanyorova motongovaudza kuti ndinokumbira ruregerero nekupinda kwandakaita napo neminda yenyu chete zvejustification yamakutozvipa chokwadi haichatoshandi because ava vanga vakutotaurawo kuti vanhu vese vari kuvachiti vachitova havana kumbobvira vataura nesu kuti tinoda kupinda neminda yenyu. Chokwadi gaizika in his defense minda iyi haina kurimiwa handiti hamuna kana chirimo kana mbeu kana chii anongova mauswa but nenhau yeculture yavo I think narondodza dzikuita kuti vanhu veve vazoda kufikisai. Ndiri kuzama kukubatsirai kuti zvamunogona kunotaura navo imimi chiindai kuvanhu ava. Mondoti mushaga wabva katakatsika nemota zine ngoro. Ndinokumbirawo ruregerero nekudarika kwandakaita nemunda mako. Zvokuti vachakutukai vachakudini kuzokunyei ratova dhirama iro as long makumbira ruregerero kuti ndozvitoripo because munhu akusafa ndivo sabhuku. Yeti isu tichiri kuda help yasabhuku. Hamozviona asati apedza. Vava kuti ndinda kubhudhoza kuti vawane kupinda nemunda mevanhu kuti sabhuku vauta zvavanoda. Saka hatizodi kuti zviite picture seiyoyo. Saka ivo vazhinji vacho vari kuda kuti imi vachitova muinde kudzimba dzavo motaura navo ndo nyaya ingoripo chete. Imimi nemakumbo enyu ndo vari kuda kuonekwa pamisha yega yega. Kuti vari kutoti kutirambidza zvekuti musafamba nepapo toita setiri kuti vaisa vakwa. Saka manje hazvizoiti kuti vakuvingei motongoinda chitongovaindi izvozvi mukatopedza mongovaindira nokuti kota sekutoti yatiwo big issue. Nokuti apa nyaya iripo ndeyekuti vanenge vakufungwa kuti isu tichauya kuzodisrespecta minda yavo. Ngonokumbira bhoza mauswawo hanzi ari kuvata munhu
haadi kuti avati ndanzi ngaaramba akaita straight. Saka ndo zviripo. Guys, for the people, thank you very much. Ndo patiri pano ava kuda chitova vari kutotichekerera tizivi kuti vanombotanga vamwa dhiringere kuti vawane energy yekufamba mudzimba dzevanhu wega wega, wakatsikirwa bundo rake woga woga zvake nechitanda nevhu rake rimunda imomo, vanofanira kuti vakumbirire regerera. Ndo zviripo. Ndochokwadi chaizvo, ndo zviripo. Sabhuku vari pavo nokuti ivo vari kuti handizoti kukanganisirwa zita rangu. Zita rangu harine ratozosvibisa. Haizowo mhosva yavo vanhu kana vaitawo izvozvo zuro, nokuti zuro kuswaya zuro uya pakauya mumwe mupano zuro pakaenda futi vamwe kuna Sabhuku vachindoti havana vachitova vaifanira kutaura nesu, ngavataure nesu. Saka vachitova zviri kwamuri kuti mavakumbira izvozvo here, ndimi Sabhuku munoziva. Vondokumbira izvozvo here kana kuti vozokumbira after project. Vanofanira kutoenda nhasi. Nhasi izvozvi motobuda mose makatonangana. Inichirega ndimbodya ndisati ndatombodya ndimbodya chikafu handisvika basa ndobva ndangopedza ndobva ndatoenda uya kunotoni kuri kuiswa basa ndanzwa nhasi ndototi afulusa Ranga iri rine mushonga wakaiwa unorwadza kuti oi. Saka muchaita sei? Iyo vamwe vari kuti zvoni vakanga vatipinda nepo, asi nhasi vari kuti musapinda nepo. Saka ndiani uri fake pavanhu vari kuno? Something is wrong. Why baba vari kunzi ava vakataura navava vakanzi pindai nepo, asi nhasi vari kuramba? yairipo ndekutoti vari kutoti ini kana ndasangana navo kwatao papi ini ndinofanira kuti ndizongoona kuti sori takapinda nepapa ndovapa 2 kg yeshuga mai vacho ivo mudhara wacho vonovatengera doro kwatachi. Bvisa 2 kg ndo zvavaitotaura kuti kwaiye shuga yekuti mai varisakomplaina kuti makapinda nepapa. Baba varapizve futi ivo vaya vachukwera vanofamba vachidai. Vanofamba vachidai. Taiti naona vachitova zvapo vakati kuuya kumba kana kusauya kupedza nguva program ngaifambe itai kusvika mapedza. Kuna mai munongozouyawo zvechiramo wese mafambisiro anoitwa zvino. Saka shuga iri kufanira kubvwa nemi. Zvikanzi kunopa mai vacho ka. Imimi Sabhuku. Kana chitova vasina kutoendako. Chitova iyo vari kuti chitova kana asina kuzokumbira. Kuzokumbira ruregerero. Imi Sabhuku mobvisa shuga. Ndovhara. Sabhuku ndotanga kuzviona kuti Sabhuku anoripiswa nevanhu. Ndezvekutoti vanhu vachiti usogoti hwamakatsikisa uku uchinda hwakadai atocheka ndikatengesa mwanda akuse madhofuremu vanhu vamwari zvakaoma hazvo uya kuno iro idhofuremu ratoiswa uko then neuko uko zvakare uko ukatuka ndori mekutiswa izvi pano ichi ndorepadhoro kuti rakadai rinoruva rese kudai tachidingi handi icho chimwe ichi kuda ndichepavhuranda ichi. Saka vachaita sei? Vachitova vachoishuga iri kungozvifambira. Ndakangovaudza kuti havachitova havana zvavanokwanisa kukuitira. Saka chizvi hakunoionepi shuga vachitova chakanyanya ngotokosha ndechekuti chitova vangoenda vangonoremekedza. Vanoremekedza otherwise kana musina kudaro muchatoekera. Muchatotenga nemadhiringi. Vanhu vacho kanzi vanenge vongoti kana tangosangana. Vanenge vongoti paya ndakakuvhurirai nzira asi chitova vanofanira kutongoenda. Kuudzai vanhu zvo kuti matanda anonhuwa. Aya kona machimaienzi nyangwa notanzi you complain too much. Matanda andikasata flu mwari vakana. Crossfire iri papa yakanyanyisa. Ari kunhuwa singati matanda aya. Ndinototsvaka chimushonga chemumino chiya. Nhasi cheche ndofuma ndichigona neflu. Apa ndichiri kuda mamwe 6 pano. Ndichingonhuhwa chete. Vanofanira kuva pane pakaipa. Ari kunaka dzingi. Kunoenda nemhepo. Ndatoimwa dzingi yedu. Zvinonakidza kumbopota wachimwa dzingi pabasa. Sabhuku maita basa. Ndatokunetsai nekufamba sori zvino.